Cheza zile chukua. Nikajibasha kwa nini? Nikajibasha kwa nini? Morali basi. Morali basi. Watu aliwashauri pale. Ni kwa hivi kwa tishona majina na ba kukura sabu kanda. Ndakamang'alira wo ndakaputsigwa musha wangu nemurume unonzi Amos Chikazazi aipinda mumba mangu chirara nemudzimai wangu mumba ndo ndawaenda waya nayo kudai. Okay, imi makamubata here makadii? Ndine maodhira ndinawo nemwana aiona zvoitika pano uya kwaita Amos achirara mumba mangu airara pane vana vangu. Okay, Amos ndo ndimi Amos sungaeba mukazi wacho sungaendeba Sambo Amos izvi zvataura muruti makapfima hana kukudza kuti ane murume waziduroja wataura bhazi ndakapfimba mukadzi uyu ndamupfimba iye mukadzi ana utano ndakaroorwa apa akatoti azizi kutorojowa pandiri panapa kufimba kubuloboza pachimanyika akazirwa akanyenga pachimanyika zvinorevei wakatona manyika akakunyenga pakunyenga zvinorevei kumapachezuru kupfimba isusu pachimanyika zvinoti kunyenga saka uyu ruvumanya yake kuti ini ndakazviita asina andikuziva kuti chimunhu because mai wanga akaninyepera kuti nditorojowa panapa I'm single researching ambe iyo ichokwadi right amunatipedzera nguva zvakanaka uye iye pakatiiti vatapedza mai right ndinoda kuti masiyerutsira amunatipedzera nguva iri bambo mukoti ignorance is not defense yekuti ndaisaziva asi kune kuri munyepo ndaisaziva because hamungapoti mukadzi pane wana moti aza pana baba mbobvunzo kana kuchiva kwakurungoitawa iyi mai wacho mukadzi wenyu ari akashaika right so nyaya iri kunde kuti makapwanya imba yemunhu saka mapwanya imba yemunhu hazvinakidzi hazvidzimiri but zvitende kuti hamunozvitiwesitira yedu time yedu tinongoti vakuru ava muvabhadharewo mombe 4 kana the equivalent of $350 per month. 2 dzacho dzinofanira kunga dzabhadharwa by end of February, then by April dzinofanira kunga dzabhadharwa, then mimi maiziva kuti mukadzi uno asi mukaita zvisingatenderwi zvisingabvumirwi zvisingatarisirwi munobhadharawo mukadzi akusiri. That's the important part, but you only go unoita kuna mukadzi saka unobhadha munokanganisa ine munobhadharawo dzimwe mombe 2 dzamukuendesa murume dzamakakanganisira mumiri muchiri mese here
vakauya vakazosiyana nepabhutiro ino ani pabhutiro vakanyora tsamba yavo vakazvira No, it's okay. Kana zvinoitika kana musiri mese isu hatichakonzeresa kuti musauri muri mese ndiyo nyaya yacho iyo. Saka isu chimwe chaizvo tinobhadhara mombe 2 dzamukupawo iyeyo by end of February unofana makabhadhara kuti saka mombe 4 mombe 2 4 by end of February 2 by end of April.